icho kwadi muri yeZimbabwe ndireto Washington marimire kana kuti Bozhongura baba Isabewa munosiza muri yeZimbabwe chifafadza tiri pachimoti taura kuno kwatiri kuti muri yeZimbabwe tiripo pa ZBC apo baba muri kuona va muri yeZimbabwe vasvika pana pandirika vane dambudziko ravari kuchema asi dambudziko muri yeZimbabwe munozviziva kuti mbudzi kutizira pavanhu ka unzi ndidzingirwe imbwa kana mwana achangozvarwa anogona kudyiwa nembwa anogona kudyiwa nezvikara saka ikaberekera pavanhu sechifuwo chekuvanhu inogona kuraramisa mwana wayo zvakanaka baba vari panapa muri yeZimbabwe vane dambudziko ravari kuchema kana ndichiti dambudzi kuberekera pavanhu kuzama kuti ivo pachavo vari kuuya kwamuri vanhu dambudziko nderaomba mavo but vari kuzama kuti vakauya kwamuri maybe vangaona rubatsira vangabatsirika sei vanobatsira ndimi muri yeZimbabwe tese tiri vanhu anochema ngaabatsirwe anobatsirwa ngaabatsiriwo vamwe andika baba makadi zvenyu ndinokumbira kuti mutaure baba sekutsvaga rubatsiro kuti vanokunzwaika vanzwe kuti zvamuri kutaura ndezvechokwadi uyezve dambudziko ringabatsirika sei vanobatsira mushure mekuti vanenge vanzwa kuti zvamuri kutaura zvakamira sei makadii zvenyu baba handitika baba imimi kuti musvike pano pandefenyuro yevanhu madobatsira vanhu vakawanda zvichienderana kuti zvamuri kutaura zvakamira sei asi zvinogamuchirwa nevanhu mushure mekuti munenge mazvisisa sei dambudziko renyu raita kuti musvike pano apa baba idambudziko rei dambudziko rangu nderekuti pokutanga ndakaita kunge ndakarohwa nezvinhu taurisa yenyu ndakaita kunge ndakarohwa nezvinhu manga makarara saka ndakaita ndofunga mwedzi wese ndisinganzwi zvakanaka mushure kunge ndalaitwa ndakarara so makationa chiedza makarara ndakatoona chiedza nemalaiti pamuchiraitwa so mukatanga kudaitwa zvipfeko zvomukadzi zvomukati andonzwisa kuti zviri kufamba sei saka kubva ipapo ndakamanga ndichigwariswa maziso nerurimi zvichingotedzera yes kwe3 days singakwanisa kana kuzvikontrora sezvandofanira kunge ndichiita saka naizvozvo kana tezo rangu akazonditaura zvikanzi no pane munhu anenge achikutepai zvese zvamunenge mataura nechamunenge maona chese anenge achikutepai right saka pauro apa ndanenge panovhara naizvozvo ndizvo pakutoita zvoshuwa pauro pacho pakutovhara kuti ndifeme izvozvi kana nemwoyo wese unenge wakatotsikirirwa hati asi zvakatangira pakulaitiwa makarara muri mumba menyu imimi munogara nani baba izvozvi ndandega mudzimai takasiyana mudzimai makasiyana makasiyana makazosiyana makurwara kangozotorwawo nomumwe murume muri kuda kuti mudzimai uyu akazotorwa nomumwe murume saka mwanasikana uyu mwana wenyu mudzimai paakaenda manga mane vana vangani makaita vatatu vana vese akasiya muri kurevera kuti mukadzi uyu akabva pamuri achienda pane umwe murume nzvimbo yaakaenda mukadzi uyu inzvimbo yamunogara here kandi kune imwe nzvimbo akaenda kumandareno kwanga nanditori nawo nezuro akatouya kuzosiya mwana kuti ndakugara uku makange makaroora here baba kana kuti mukadzi uyu maigara naye maigara nemukadzi kana kuti mange makaroora ndakaroora zvokutozikana nevabereki vabereki vakati kudima uchivaudza kuti mukadzi handisiya tora mumwe murume angotoisa hatina zvatinokwanisa kuita minoti zvatorwadza zvaakaita yei saka izvozvo munogara kupi baba kwaivens saka chinangwa chenyu mukoma wangu kuti muzosvika panguva inoyo chamuri kuda kuti nyika yeZimbabwe vanhu vakubatsirei nacho muri kuda kuti vaite sei inini nyangu ndinoti inini ndashura kuti ndibatsirwe because tiri kuitika manje masaisai ari kupota ndichisenderwa so light kuti anenge achira ningi masaisai ari kuwehwa seto flight so chisenderwa mashoko anenge achibhustwa kana rusha muvanhu anenge achinichichidzira ndichivharwa pahuro nokakwa tsinga dzese idzi sakawo ndo dambudziko randinaro kana kurara ndirare ndofunga pamwe ndatova ndakapedzera kurara kudhara nditorare chero masiku nesikati handirari hazvina kana timetable wodati baba kune vakawanda vanogona kunge vachida kukubatsirai mune foni here hongu ndinayo mungakwanisa here kushedzera nhamba dzenyu zvinonzwika namba dzangu dzinoti 077 98 30 5 63 dzokurorai zvakare baba 077 98 30 5 63 dzokuroradzai zvakare baba 077 98 30 5 63 ichokwadi muri yeZimbabwe baba muri kuwanzwa vari kuchema kuuya kwamuri kuda kuzama kubatsirwa kuti vane zvavanonzwa masaisai achipinda munzeve dzavo vakatanga kuvhenekwa vakarara izvozvi mamboratidza kuti muviri wenyu pane zviri kuitika chicha mambondiratidza kuti pane zviri kuitika mauchii zvototi maoko munoenza sotofunge muri kukakwa zvezve kukakwa mutezo yes saka ndikuita kunge sotofu munhu ari kushandiswa pane muchini uri kutikontrora allright aiwa tinotenda muri yeZimbabwe ndinovimba kuti muchamubatsira murume uyu pane zvese zvichaitika handitika ndinotenda muri yeZimbabwe